pane zvinhu zvandogara nchikudza vanhu chine ini kana ndasvika pachikafu handina allergy, handibudi mhezi dzechikafu kana munyaviri wechikafu handibudi. Chikafu ndo handocha nesika problem kana kunzwa kuhwa kudingana stress inobva asa chamondinyimira chikafu chii ingini ba chikafu ndiri andaona problem kana musvika pachikafu ndawa happy chero wandiramba asvika ndipasadza kwandipa ndikada bo ndako apa ndo pandakasikwa naMwari kanzi iwe ndio chipo chako, amwe tamba bhora, amwe tamba nhoda, amwe tamba draft, amwe tamba slag, amwe snuka, vamwe vanohura anoita mahura emabhishu asini apa nobva ndi anditoona ana problem nechikafu amundinyimire chikafu imwe zvipo zvenyu munazvo ini changu ndichacho kana ndoita zvechipo changu unogara handikari ndo chikafu ndanyatsopiwa nemurungu chikafu vanhu vatema vandipe apana chikafu icho mwana wamai murungu ataura shona mwana wamai chikafu ndinobvisa nehembe iyi hembe iyo ndiri pabasa matirega ndienjoy akati enjoy ndikati yes thank you handina allergy nechikafu handakana problem nechikafu chikafu ndongola nyangwe pendaka ndiita kutorumugwa pazamu ndakarumugwa nemukonde wesadza ura nenyama ine dovi ndiita kutora musuva wesadza ndoti nyanzoda ndakarumugwa mai vaonda zvisingaiti ndaipomba no problem nechikafu vangu ndipfeke hembe nditori pabasa chikafu ndoita ndokurira hembe choga zvimwe zvose handikuri chero kugeza ndogona kugeza ndine hembe asi ukasa chikafu ndokurira kurira hembe